The 2019 edition of the Africa Cup of Nations kicks off in Egypt on the 21st of June. The Warriors of Zimbabwe set out to leave a mark at the tournament as they are in Group A with the Democratic Republic of Congo, Uganda, as well as Egypt. Hey, my Warriors, Akwati Square. Muri makini, makini, imimi Jamuna Kaya kuperegeza na mochino tenga mzanga Andi kutama kwa sikindiri Simu za ingo mae mandiriri He mandiriri Simu za ingo mae mandiriri He mandiriri Ayu anjwe, anjwe Diono nisiwa Undida mzwa andida Diono nisiwa Diwe, anjwe Diono nisiwa Kusotka uchirusa Diono nisiwa Batiro wedu topato sendimba Jika bato daruma tasunga Jinsungo jetu kutinganganga Jika changa tinopeza sota changa Chipo achina kuya nenganga Chipo chaka uya chaka ngoni nanga Pame pacho zinongo wanyasha Pame pacho hausi ushasha Pame pacho zinongo wanyasha Pame pacho hausi ushasha Ngajimbo muge machinda Sema komo hei nyanga Ngasusi muge machinda Sema komo hei nyanga I want you Kumbiri, Janiwana, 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 Ndirigura nekuti vangavatadza kundidzura ndakasiva nendege nechinyaya chebora inzwa chibaba vanondidi ndirigura nekuti vangavatadza kundidzura inzwa inini ndakasiva nendege nechinyaya chebora chibaba tichitsvaga madhura chibvunza.